Hello baby. Unonditaurira nyaya dzinosesa uchindidzanzira padhuze uchindikisa ona kana moms vako vakutozviketa kuti ka 616 kakakeaiwabatimani ndorongo dzinofadza mani kana bvudza bvana paizoni ndiri ndekandapinda mawani zvimwe zvacho zvaita kunge pani nguva chinji ndinomanya vani rudo rwako runozadza tani zvandinazvo ndezvako hani ebigoswedera mudhuze ini wacho ndobva kumudzi uya pacho bebi ndikudze rudo rwangu ini rubvunze bebi ndokudizisa muto rudo rwako runobvirisa iwe ndiwe wega wakanyanyisa rudo rwako mudiwa randipengesa eligeneiwabatimani rudo rwako runofadza mani kana bvudza bvana paizoni ndiri ndekandapinda mawani zvimwe zvacho zvaita kunge pani nguva chinji ndinomanya vani rudo rwako runozadza tani zvandinazvo ndezvako hani uya utore mudiwa wangu uya utore intelligent uya utore rudo rwako uya utore wozautate sandwasami wozautate wozautate lutando lwako wozautatebatimani rudo rwako runofadza mani kana bvudza bvana paizoni ndiri ndekandapinda mawani zvimwe zvacho zvaita kunge pani nguva chinji ndinomanya vani rudo rwako runozadza tani zvandinazvo ndezvako hani bebi ndatisandityira nekuti inini wacho ndakatozvipira kukupa urudo ndati ini runobvira saka bebi wangu ndati ndakatozvipira unoyevedza seruva riri muloni uri potable kita kunge kafoni ganda rako kita kunge bhodhoro restoni unonhuwirira semafuta edoniiwabatimani rudo rwako runofadza mani kana bvudza bvana paizoni ndiri ndekandapinda mawani zvimwe zvacho zvaita kunge pani nguva chinji ndinomanya vani rudo rwako runozadza tani zvandinazvo ndezvako hani eligeneiwabatimani rudo rwako runofadza mani kana bvudza bvana paizoni ndiri ndekandapinda mawani zvimwe zvacho zvaita kunge pani.